Pakashata mukomana pakashata pakaita kunyangara kuita ugly zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Ko muzimbabwe hakusisinawo here varoyi vangaita kuti vanhu ava vemarch and march pange pachingowana umwe wavo pavatungamiriri anongonzi amuka akazipwa nezvidhoma kana kungoronga nemheni zuva rakacheka nyika nekuti pakaipa. Zita rangu ndainge ndakatochinja, ndainge ndichizvidaidza kuti Sir George kune hama idzo dzitondiziva, asi zita rangu chairo rekubhabhatidzwa ndinonzi Tinashe kwemakore anokwana iwo kuita 13 kubva mugore ra1996. Mhuri yose kumusha uko kwamurehwa inozviziva kuti ndiri kuLondon muUnited Kingdom. Kana ndichitaura navo kana ivo vachitaura nezvangu vainge vachitondisuma dzimwe nguva vachiti mukoma banguru kuno kune nyaya yakati saka matitoita sei. Vazhinji vanoti ndiri muUK asi ndiri muno muCape Town. Ndochokwadi chiripo chekuti ndiri muno muCape Town South Africa ndisati ndakambokunhanzvako kuUK. Handisati ndakambokwira mundege inobhururuka. Mundege ndakambokwira hangu asi yainge yakamira ndikatora mapictures asi ndege yakanga ichibhururuka handisati ndakamboinhanzva. Kutanga kwazvo mukomana Shin pandakabva kuZimbabwe ndisu vevamwe vakasouya kuno kuSouth Africa paya pekuti South Africa yakanga ichiri kukoshesewa kuti zvemazuva ano. Saka ainzi aenda Joni ngatoenda Joni. Saka pandakabva kuZimbabwe ndichiuya kunoku, vamwe vangu vandainge ndiinavo vakati takange tichazoshandisa nzira yekuti kana tasvika muCape Town then tinobva tachizoenda kuUK tichiita sekunge vanhu vari kutiza kuZimbabwe sevapoteri. Tava muno muSouth Africa zvakaitika ndakasiyiwa nevamwe vangu ndabatwa nehope takaenda kubhawa tikanonwa doro. Saka tiri kubhawa ikoko ndakabva ndachizotorana neumwewo muSouth African akanga ari muCaribbean. Saka muSouth African uyu muCaribbean ndaifungidzira kuti ainge achigara mulocation imomo matakange tichigara nevamwe vangu. Apa taifanira kuti tinge tichizoenda kunhandare yedzindege zuva rinotevera tobva tatokwira zvedu sevapoteri. Saka ndakabva ndaenda nemusikana uya iye aitogara kune rimwe location. Takatofamba netsoka. Zvino ndakati ndarara naye pakuzonodzoka ndakanzwa ndichinjika because akandiudza kuti pakasango ako kachainge chadarika makare mainge muchangobva mukuwanikwa umwe murume ainge akapondewa nematsotsi zvegang violence. Saka ndakabva ndanzwa kutya. Vamwe vangu vakaedza kunditsvaka nekuti vaifungidzira kuti ndainge ndatorana nemusikana uya ndikaenda naye kumukuku wangu but ndainge ndisimo mulocation. Makore acho iwawo chinonzi foni foni yaitokosha. Saka vakazongondisiya ndakazotozviziva papera mazuva kuti vakatosvika kuLondon. Ndakazova ndichibuda dikita. Saka ndakazongotanga kungonyeperawo vehukama ndaitiwo kana ndikafona ndobva ndavaudza kuti ini ndatova kuno kuUK. Saka basa rangu randakange ndichiita muno muCape Town ndakange ndiri munhu aiitawo zvekupenda kubva ndiri kuZimbabwe. I was trained as a painter by my father. Ndakange ndichishandira varungu vana Clifton vana Camps Bay. Makore acho iwawo muCape Town waigona kufamba kana muswere wese wezuva usina kana kumbonzwa munhu anenge achitaura shona. Mari yandaiwana yakanga iri shoma. Kana dziri senhau dzekufona idzi waitofonera kuchikoro wobva wataura nevanhu vepachikoro vobva vachizosvitsa shoko kuhama dzako. Saka ndakabva ndatanga kushandisa mukana iwoyo. Zvadaita mukoma ndaifona ndaiti ndikangofona so ndikangonzwa munhu ava kudavira ndobva ndatokata foni. Ndozvandaiita izvozvo. Vongoti munhu anga achifona achazofona zvekare. Saka ndakararama saizvozvo kwemakore akati wandei. Upenyu hwangu hwandairarama
hwainge huri upenyu hwekufara nemaxhosa munzvimbo dzakaita seKaelicha, Guletu. Handina chirudzi chemuno muSouth Africa chandisingazivi. Ndinogona chiXhosa, ndinogona chiZulu, uye zvekare Afrikaans ukanzwa ndichiitaura unogona kutoti uyu muKaradzi mutema zvake. Izvi zvakandichengetedza kubva kumapurisa kwemakore nemakore, because kare mapurisa aisabvunza passport. Vaingoti kana vakasangana newe votobva vatotanga kutaura newe nechiXhosa sekuno kwatiri. Saka ukavapindura neAfrikaans vaitozviziva kuti hakuna muZimbabwe aigona kunyatsokutaura Afrikaans inenge yakatsetseka kudaro. Saka ndakakona ndichibuda pakawanda nekuda kwemutauro wandinogona iwoyo. Asi iko zvinozvo zvinhu zvachinja. Basa rangu rakange riri iro rekudanana nemaxhosa, maKaradzi, ndichidya nekugocha nekugara ndichinwa every weekend. Ndakazosvika pakuita addicted kudoro. Handikwanisi kukoma kuti ndinge ndichinzi ndaspenda the whole day ndisina kumboujuta wemubhodhoro. Munharaunda kwose kwandakagara, vazhinji nekuda kwemutauro vanongofungidzira kuti ndiriwe muno muSouth Africa. Nditori nemotikari yandinofamba nayo. Ipapa kutofamba nemotikari ndinoona sekunge zvichaita sekunge zvinondiremera, because ndanga ndiri kushandisa license repasi pemuti. License iri kutora kwandakariita ndakashandisa passport ngefake. Kuno kune vakomana vanotogadzira passport, bhuku rinotobuda rini zvariri nepemiti zvekare inotosikana. Ndokubva ndatoenda ndikabva ndanotora license. Handina kana kumbogara ndakapinda mukati kana kumboita maleseni. Ndo license randanga ndiri kushandisa pari zvino. Saka ndakatoshandisikawo pandakanzwa zvichinzi vari kuda kuongorora kuti vane malicense vakamatora sei. Saka mukoma ndaifungidzirawo kuti zvandiri kutoita kutogona, because kudhara taingoziva kuti tikauya kuno kuJoni, watouya watopinda. Basa rinenge riri rekungotumidzirawo mari kuZimbabwe. Ini ndakasvika pakuti ndakange ndisingachakwanisi kutumidzira mari kumusha, because ndaitya kuti vanhu vaikwanisa kuzozviziva kuti mukomana ari Joni chete uyu. Saka zvandaingoita kungozvitorawo mapictures apefacebook yangu, unototi baba ava vanozviraramira upenyu hwavo hwakanaka muLondon. Ndinotonzwira tsitsi zvinhu zvevakadzi zvinotouya kuinbox kwangu zvichitotaura neni, kufungidzira kuti zvimwe kuda ndinenge ndiri kumhiri kwemakungwa. Saka pane rimwe gore iro ndakazorambana nemudzimai akangotanga kungondibvunza mibvunzo yakaita sekuti sei musingambotoriwo mapictures muri panze, because mapictures ndinongotorawo zvangu mapictures ndiri mumamansion evanhu, sezvo ndichipinda mudzimba dzakasiyana siyana dzevanhu vakapfuma vemuno muCape Town. Saka ndichiita basa rangu ndokutora mapictures paya ndotoita sekunge imba ndeyangu. Makore akafamba nekufamba, ndakazotanga kushandisawo technology. Ndingangoti izvi ndakazvitanga round about 2020 pandakangodownloadawo chimwe chiapp. Saka zvandaiita ndaitongotiwo ndogadzirawo chiapp ichocho chobva chandisa mubackground zvekutoti unoita sekunge uri kutofamba muUK. WhatsApp chaiyo, WhatsApp mawani ndinoshandisa nhamba dzekuUK, but it's inhamba dzekuti unodziwana painternet, unotobhadhara pagore nepagore. Pagore ndinobhadhara $25 kuti ndirambe ndichishandisa nhamba idzodzo. Saka iko zvino dambudziko riripo nderekuti March nemhirizhonga izvo zviri kuitika munyika yeSouth Africa zvinoita sekunge ndizvo zvichazondidzosera kumusha, nekuti kwandainge ndichigara ndiko kuya kwamakanzwa kwakaita mhirizhonga kukapiswa zvipaza. Ndaigara neumwe muXhosa wangu taitoita zvekutorojesa mikuku. Ndainge ndiine mikuku yangu 15 yandakavaka nemuXhosa iyeye, saka anenge akatongotorawo
because iye haachadi kuti tinge tichidzokera ikoko so that we can assess the damage. Munharaunda vanhu vanozviziva kuti I am from Zim and akati kwandiri hazviite kuti unge uchienda uri wega nekuti unogona kuzourawa. What started to worry me is a couple of months ago akatanga kuinvolva brother yake mubusiness redu ratakatanga rekurentesa mikuku. So I have counted my losses kunyange material yakashandiswa pakuvaka uku patakaita mikuku iyi. Mari yakabuda muhomwe mangu but handina hangu basa nazvo. Zvakaitika zvakaitika. Ndatarisana zvino nerwendo rwekudzokera kumusha. Mukomanashe kunyange zvikanzi ndakwira bhazi remahara but kana ndasvika kumusha ndichafonera vanhu ndiri kuairport ndobva ndavaudza kuti I have been deported from London uye zvekare ndakasiya 500,000 pounds iyo yandanga ndakahwandisa mumattress kuti dzinge zvichiita sezvinechiremerera. Yo, hey, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Sir George. Sir George pamuchasvika muZimbabwe ndo pamuchaona kuti isisiri hit game. Muchaona kuti vezera renyu vatorapa neupenyu. Ngatitaurei navo hanzi dai zvaigoneka tangonzi we are going to be deported kubva muSouth Africa nendege nditore mapictures ndonyepera wove ukama kuti I've been deported from the UK ndiri kudzoka asi vandirambidza kutora mari dzangu dzanga dziri mumutwese. Zvakaoma. Chingotorai riski tamungokwira ndege motongoti kuLondon kana masvika ikoko mozogona yekutombotamba. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzai tichibva taenda panyedu inotevera inosuwisa nekusiririsa. Hanzi ndakaona baba vangu apo pandakange ndichiri ne6 years. That image I will never forget it. Kunyange pandinonzwa zvichinzi mwana kunyange ane 5 years akabatwa chibharo, she will never forget. Ndo zvinoitika kwandiri pandinoita that vision. When I remember ndinobva ndatotanga kuita mapanic attacks nekuda kwezvandakaona ndiri mwana mudiki. Zita rangu ndinoitwa Chenai, ndiri mudzimai ndine makore 22 years ekuberekwa asi ndiri kurarama hangu zvakanaka. I got married uye zvekare ndine mwana wangu. Pandakange ndichiri mwana mudiki ndopandakazoona baba naamai vangu vava kutanga kurovana. Ndainge ndakatorara ndokubva ndamuka because ndainge ndiine room yangu. Ndokubva ndafamba ndikabva ndaenda kubedroom kwainge kuina baba naamai vachirwa vachirovana zvinotyisa. Saka ndakangopinda murumu imomo vainge vachipwanya midziyo kutukana nemheremhere yakanyanyisa. But mheremhere yavaiita vainge vasikari kuti vavakidzani vange vachizvinzwa kuti vari kutukana. Saka ndakangopinda mubedroom. Zvandakaita zvinhu handingarangariri hangu but chiitiko chandinorangarira ndechekuti ndakabva ndaona baba vangu vakabuda mubedroom. Pavakadzoka pasina kana nguva vainge vakabata banga. Kuzobayiwa kwakaitwa baba handikwanisi kunyatsokurangarira but chandinorangarira ndechekuti ndakazomboona vabereki vangu vari vaviri vose vakarara pafloor. Amai vangu ndivo vainge vari pamusoro, baba vari pasi. Ndakabva ndatanga kuscreama. Pandakascreama mama vangu vaita sekunge vainge vafenta. Ndopavakamuka ndobva vauya vakapfugama vakandivhara muromo vachiti usaridza mhere dzinozonzwikwa. Pandakatarisa ndikaona kuti vainge vatombizadza ropa. Ndakatanga kuchema because ndakafungidzira kuti mama vainge vava kutoda kutofa sezvainge zvaita dhedhi vangu because vakange vasingachapakanyiki. Mama vakangonditi nezwi rakandiisa nekundivhundutsira, wanda muwardrobe ende usatombodongorera kusvika ndadzoka usabuda muwardrobe. Ndakabva ndavharirwa muwardrobe imomo. So mukomanashi ndavharirwa muwardrobe. Mama vangu zvavakaita handizivi hangu but ndaingonzwa mamovements. Amai vangu
vari bhizi nechitunha chababa vangu. Zvakazoitika kumashure handirangariri, asi amai vakazongodzoka kubva kwavainge vaenda, vakadzoka vainge vatochinja hembe dzavainge vakapfeka, vakandiburitsa muwardrobe ndokubva tatorara sekunge painge pasina chainge chaitika. Chandinorangarira ndechekuti amai vangu vakanditi vainge vachitamba mahumbwe nadhedhi, dhedhi vanga vadzokera kubhawa. Saka mukukura ndakaramba ndichingozvibvunza pose pandaingorangarira nyaya iyoyo, nekutyawo amai handina kuda kumbovabvunza, asi mubvunzo wangu wandaigara ndichingozvibvunza ndewekuti sei vasina kumbogara vakasungwa nemapurisa mushure mekunge vauraya dhedhi. Saka mukukura nhoroondo yandakazoudzwawo nehama dzababa naivo amai zvekare vachindiudza, vakati ivo amai baba vakange vachibva kubhawa vakabva vachizosangana nemabhenya ndokubva vaurawa nemabhenya. So ndakura mukomanashe, amai vangu vari kurwara kutaura kudai somu. Ndine trauma yakanyanyisa nekuda kwezvakaitika. Ndanga ndiri kufunga kuti ndinge ndichienda kunobvunza mama pandichabva kunoku kuJoburg nemurume wangu, tanga tiri kuronga kuenda kumba before 30 June asati asvika. Ndibvunzirewo kubva kune vedare renyu kuti kana ndoaprocha amai sezvo vari munhu ari kurwara, how do I speak namama vangu? Handidi kuti ndinge ndichizokonzeresa kuti urwere hwavo hunge huchizotoita worse. Ndavabvunza kuti mama, do you know kuti I still remember kuti ndimi makauraya dhedhi. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Ndeipi advice yamungavapawo vahanzvadzi vedu? Apa munhu ari kurwara, hanzi vari kurwara zviri very serious, unoti wamubvunza obva atadza kukupindura munhu, obva atongooma akadaro, because maybe ivo vanotongofungidzira kuti you don't remember anything, sezvo zvinhu izvi zvakaitika muchiri kacheche, muchiri mwana mudiki. Ngatitaurei navo mucomment section. Ndikizoi tichibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi ndakaona vanhu vainge vachirasa maballot papers. Izvi zvakaitika muna 2008. Zita rangu ndinoitwawo Farai. Basa rangu rainge rekudhiraivha matruck, asi ndakazoita accident ndikakuvara gumbo zvakaipwisisa. Handina kuzoramba ndichiita zvekudhiraivha matruck ndikaritaya. Pari zvino ndinongoitawo zvekugadzira motikari muno muHarare. Asi zvakaitika izvi muna 2008 handina munhu wandanga ndakambozviudza. Saka nerimwe zuva hwainge huri usiku, ndainge ndichitodhiraivha truck yangu ndichibva muBeitbridge. Saka ndakati ndava pane imwe nzvimbo yandisingadi kutaura zita rayo, ndobva ndakabva ndichizoona motikari yainge iri mhando yeToyota Hilux. Yainge yakaita kunge yebrown beige color yacho. Saka vanhu ava vainge vakapaka motikari yavo asi vainge vakabatidza mahazards. Handina kuda kuvadarika pandakavaona nechekure, ndikati zvimwe kuda vanhu ava vanogona kunge vatosaka. Ndikabva ndamisa rori rangu, ndamisa truck, handina kurimisa padhuze nepainge paine Toyota Hilux iyoyo, ndakamisa kumashure zvishoma. Ndokubva ndatotora tochi, ndaiva ndiine rimwe tochi rangu rainyazokuvheneka kunge maheadlights emotikari. Handina kuda kubatidza, ndokubva ndafamba ndikafamba. Saka ndakati ndasvikapo padhuze nepainge paine motikari, zvakandishamisa ndechekuti pakange paine vakadzi vatatu nemurume umwe chete vainge vachitambidzana mapox. Saka pandakanovheneka mukoma, ndakabva ndatoona kuti ainge ari maballot papers. Handina kukwanisa hangu kuzonyatsokutarisisa kuti ndige ndichiona kuti maballot papers iwavo vanhu vainge vakatovhota nechekare here
kana kuti kwete, asi ndozvandakaona mugore ra2008. Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangogoma hazvo vedu, uye pane imwe meseji iyo yavakatumidzira ndakaita hangu ndakange ndaikwanisa kuiseiva meseji iyoyo, but vakati meseji yandadhilita iyo musaiverenga because ine mazita evanhu, ndokusaka vati havakwanisi kutiudza kunzvimbo uko kwavakaona maballot papers achiraswa. Zvakaoma, mukazi nemumwe munhu. Rekezei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi sekuru vedu vaiva nemabhazi avo, vakange vari munhu ainge aine mari, but vafa vasati vafa, mazuva avo aswedera okufa, vakabva vadaidza bamukuru mukoma wanababa, ndivo the first born in the family. Vakavaudza masecret ebusiness ravo, bamukuru vakaramba kuita mhiko. Muri sei zvenyu mukoma? Ndinonziwo Rachel, my real name. Ndemudzimai ndine makore 31 years okubereka. After so many years of praying, asking God to give me a husband, I recently got married, but zvainge zvisiri nyore. I have fallen pregnant for my husband. Ndigere muno muSouth Africa, umo mandiri kushandawo naBhi ndava kumubatsira business rake anoita zveIT. Nyaya yangu iyi yakatangira pana sekuru vedu vakange vari muBhakure, vakange vakabva kuMalawi. Sekuru vakazoita mari, vaiva nemabhazi avo aienda kumativi akasiyana eZimbabwe. Panguva iyoyo vakange vari munhu vaizivikanwa chaizvo, vakange vaine mari, vaiva nemabhazi, uye vakange vari munhu ainge achitozivikanwa as a businessman. Saka sekuru ava vaita zvechivanhu, but pazvaiitwawo handingadi hangu kupa uchapupu hwenhema kuti ndinorangarira zvose sezvo ndakange ndichiri mwana mudiki. Saka sekuru ivo vakabva vachizoshayika, but vasati vashayika, sekuru vakange vari munhu akachidzidzisawo zvechivanhu kuchechi vaienda. That one I remember. Mushure mekunge sekuru vashayika, mhuri yose yakabva yaungana. Vanhu vaungana, bamukuru vakabvunzwa kuti vainge vakaudzwa kuti kudii apo sekuru pavakange vachirwara, nekuti vakatiudza mwana baba kuti muchazoudzwa namukoma wenyu zvose zvandasiya ndamurayira. Vakabva vachizoudza hama dzose dzainge dziripo kuti mushure memwedzi mitatu mabhazi ose aifanira kuunganidzwa usiku paplot pavo, ivo bamukuru vainge vaine plot. Then kana mabhazi awa aunganidzwa, madhiraivha chavo chaaifanira kuita ndechekungonosiya mabhazi kuplot, vomboenda vombonozorora kwemazuva maviri, vozodzoka vachitora mabhazi. Paifanira kuzoitwa mabiko emhuri, paisafanira kuwanikwa anenge ari mutorwa, paingodiwa veropa chete. Saka even vana amai vedu vainge vasikatotendedzwe kuzova varipo. Saka hama dzose dzainge dzichifanira kuti dzinge dzichizovapo, ende paifanira kuzoshandiswa doro rechivanhu. Kana rashayikwa, hanzi paifanira kuzotengwa chibuku chakaizoshandisa kugezesa mabhazi iwawo. Saka zvakange zvakanzi kwainge kusiri kuromba kana kuroya, asi kwainge kuri kuchengeta tsika yemumhuri yainge yakatangwa nasekuru, uye kukumbira maropafadzo kuti pasazoitika tsaona, uye bhizinesi rirambe rakamira richifamba zvakanaka richichengeta dzinza. Saka vana baba, vana tete, vanhu vemumhuri vakabvuma vakati, sezvo zvakange zvirizvo zvaitwa nababa, nesuwo tongoramba tichingozviita. But dambudziko rakavepo nderekuti paplot ipapo paitova nechechi. Bamukuru vainge vari elder kuchechi, vakabva vati handikwanisi kuita zvinhu zvakadaro,
nekuti ndinotungamirira kereke yaMwari. Vakabva varamba, vakabva vati izvozvo handizvikwanisi. Saka chikamu chakabva changodarika, zvinhu zvasekuru zvikabva zvapiswa nevanhu vekuchechi kwabamukuru. Varamba kudaro, vakati mabhazi achafamba nekutenda nekuda kwaMwari, not nekuda kwemasikadhi chibuku. Saka upenyu hwakaenderera kumberi. Mabhazi awa akanzi aifanira kuti ange achizochengeta dzinza rainge rakasiyiwa nasekuru. Vakati ina handina hama muno muZimbabwe, mabhazi awa ndidzo dzichava hama dzenyu. Handina mwana wangu kana muzukuru achienda kunotsvaka basa pakambani youmwe munhu nekusingaperi. Saka upenyu hwakati huchifamba, nesuwo tikakura, mabhazi awa akatanga kuita zvishamiso. Mabhazi aingofa, rinenge rafa kurigadzirisa zvainge zvisingachakwanisiki. Mabhazi akazotanga kuita accident, kusvika rimwe bhazi razouraya vanhu vanodarika 8. Ipapo mamwe ainge akasara akabva achizotengesewa. Kutengeswa kwakaitwa mabhazi awa ndingangoti ndo kuzopinda kwakazoita nhamo mumusha. Saka bamukuru vakabva vachizomuka gumbo vagere muwheelchair, kutaura kudai. Pavanhu vose ndingangoti bamukuru ndivo vane upenyu huri nani. Isusu mukoma taitogara zvakanaka muWaterfalls. Baba vangu vainge vakataura nefrendi yavo uyo ainge ari kumberi kwemakungwa. Vainge vakanzi sezvo ndisina tarisiro yekuti ndichadzoka kumusha, ndochikuitira rent to buy. Zvainge zvakarongeka, but takashaya mari yekuti tinge tichibhadhara. Takazobviswapo pamba ipapo, tagara 3 years tisingakwanisi kubhadhara mari iyo yavainge vakawirirana, baba nefrendi yavo uyo ainge ava kumberi kwemakungwa. Madzitete angu ose avo ainge akaroorwa zvakanaka, vose vakadzoka vakatanga kugara paplot pabamukuru. Nhamo yakapinda mumusha zvakaomarara. Pari zvino komanacha, ininiwo ndigere pamurume, tiri kungodaro-daro, asi upenyu hwedu huri kufamba zvakanaka. Kana ndiri seni mukoma, ndakatambudzika kuti ndinge ndichizowanawo mukomana anoti Rachel, ndakuda ndada kuti ndinge ndichienda kunotaura nehama dzako. Zvakatora makore nemakore kuti zvinge zvichizoitika zvinhu zvakadaro. Fine, now ndagara mumba, I'm pregnant. Ndakatorota hope. Mumwe murume akauya kwandiri, akange ari mudhara wechikuru somo, akatsamwa zvisingaite. Ndokubva ati ndakakufuratira sekufuratira kwamakandiita mose, ende ainge akatsamwa. Saka ndakabva ndachizoona ndava kutumburwa dumbu rangu nevamwe vakadzi vainge vachiseka, vakange vaine nyanga sedzezizi, vachiseka vachinditumbura dumbu rangu neminzwa dzainge dzichibaya zvinorwadza, vachiseka. Pandakamuka, pandakaudza umwewo, akati hope dzawarota zvinoreva kuti uchaitwa operation. Ukaitwa operation unogona kufira uri kuhope uchiitwa operation. Saka nemurume tiri kufamba, tinonamata zvedu, ngati tiri kumboendawo kumasowe. Kumasowe ndo kwandava kuudzwa zvinhu zvandisingakwanisi kuita, ndokusaka ndauya pano. Ndakanzi Rachel, iwe uri kufanira kuenda paguva rasekuru vako uine nhumbu kudai. Kana waenda paguva rasekuru vako, ungonovakumbira ruregerero on behalf of your father, on behalf of your mother, kuti unge uchikwanisa kuzobetserwa zvakanaka. Unongonoti hanzi sekuru, kana paine chandakakukanganisirai ndiregererei, chakakanganiswa nababa mundiregerera naamai vangu, nekuti handina kumboramba izvo zvamakasiya. Mari yevababa havana kumboramba zvamakasiya, mari yevaamai havana kumboramba zvamakasiya mareva. Ndozvandakanzi ndinonotaura
but ndinonamata ndiri mukristu, izvi zvokuenda kunopfugama pamakuva ndiri kunzwa kutya. Ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe. Hei, mhuri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Rachel. Pakaipa apo ndaita muteto. Munoti kudii nezvayo nyaya iyi? Ngatimubatsirei mwanasikana uyu mucomment section. Yo, zvakangooma hazvo vedu.